Uzvichi. Application sa iya application sa. Yeah, school application sa chiya. Hi guys. Hi guys. Hi guys, how are you? Guys, Missy. Guys, Missy. Hi guys. Hi guys. So what is this? Murise amadikan. Murise. Makutofunga zvekutera Thailand. Agarai maui. Anzi garai maui anzi takutofunga kutera Thailand. Hi. Murise gogo magorengo. Faith maponda urisei. Faith kasanga urisei. Maibule. Yes ka. Murise. Chinaka Tracy, hello. Natasha Makiwa, yes, ndeipi murise amana. Precious Manika, ndeipi. Hi guys, anzi shema ndakusua. Kana naye akakusua yamana. Guys. I miss you too. Did he say? Agnes Mulilo, hi Shero and Nyasha, Tiri Bo, Tafadzwa Mopota. Hello Shemarins, Mashemarins, anzi murise Mashemarins, Lokadia Chadunga. Hello Shero and Kazi, Tiribo, Mendy B, yes Shero na Kazi. Tiribo guys, murise. Vasheti kurara pano nezuro, what happened? Oh god. Munaenda kuita live guys, ndikakuzezva kaitika nezuro. If I tell you what happened, munaenda kuzezva kaitika nezuro. Unoziva kuti kuma 9 anzi rega ndimboita power nap kuma 9 andomboita power nap handomuka ndichirekodha kozi anga ine video yanga arifanira kurekodha before live ka hanzi rega ndimboita power nap ka ndobva ndarekodha ndozoedita after live ndikati okay it's okay 10 dzakwana ndobva ndamuti Shero hausi kurekodha here zvikanzi ndorekodha nakota to 10 ndikati it's already 10 zvikanzi mbonipa 5 minutes ndikumuka. Guys, ndinongwaitogwadza ndikazvokuvata. Anzi imbonipa 5 minutes ndikumuka. 5 minutes dzakazouya zikanzi ini ndakutoisa live mangwana ini. Munhu akangoisa live kwakutovhara musoro ndazotoona munhu nhasi ndopaamuka munhu kuvata guys. Kuvata ini ndakatozoshamisika kuona kuti live yamuvha. Ini ndandoti live haufa kuzoona kudai live yamuvha yako nhasi yesu. Apa munhu anga ine hope zvake kuvata ndiudzeiwo kuvata. Yes. Hanzi muzvimwe nyenge ndeipi uri sei? Timosa Timosa. Uri sei Timosa? How are you? Shelter Pamiri, I was missing you guys. I'm happy now. Okay, we miss you too. Natasha Makiwa, ndavakumhoresa. Maibhule anga akaneta wedu sure zvekuneta izvo zvinowanikwa muupenyu. Zvinowanika. Hanzi hope mahwana, hope ndodzisa takaita kumutaimira mukaona mararira akaita munoseka. Dai ndakatora piki. Ndakatora piki guys maiseka. Izomuzwa nemvura wanje. My Shema, I love you, miss you. Laptop dzedu dzinonetsa ngoti mukofera laptop saka paunoda kuitanga kuistarta pepeka it takes time guys. Hanzi chichaitika nhasi munonoke ndatirubika ndochokwadi. But iwe ungochibika kabati pandiri kusaidi kwangu laptop yangu inge ichifreeze. Laptop yanga iri freeze anga arotry kuuploada video yatozoita. Ino freeze yazoita. Yeah, anga arotry kuuploada video saka yanonoka. Misi munozviziva guys kuti my laptop is mukofera. Saka ndakatanga kufreeza inotongomira. Teresa Ngwenya, makadima Shemarenzi. Hanzi makadima Shemarenzi na Teresa Ngwenya. Muri sei? Hanzi neumwe power nap yangu ndeye 3 hours, I understand. Guys, hakuna power nap 3 hours. Power nap is actually 30 minutes to 45 minutes. No power nap. Kwete 3 hours.
mukusapota shero sina basa apa. Ini yangu katoto 10 hours. Anzi wakadi indosvigona zvekutaura ini. Anzi wakadikita ako kaze. Ndozvigona indopererwa nenyaya. Uyo ide vanhu utanga kutaura. Chipo Magaya, hi Timosa. Timosa anzi ndeipi na Chipo Magaya. Lisa says, hey girls, how are you? Anzi laptop ngaisati daro. Chataendesa pamakanika. Yandiyakaenda last year pepeketa month iriko. Apa mozi ndakaita munyama minoti why because ivone chanzi ndoengesera mstop saka zvose nditwa ndichinjira. Anzi ngaisadaro please ngaisadaro. Ngatisemusana. Ngatinamatire laptop yedu isadaro amana. Easy. 5 minutes. Tutangenya. Tutanga. Yeah, pane mangani ngasvike pa 100. Oh my god. And guys, svike pa 100. 376. Nditofana kuzinyora katsamba kangu. Guys, aisi atam 8 manje. Yay. Anzi nomwendeta 10 hours. Tawada isisiri power nap wakutovata. Ukaona watoita 3, ukatonoita 1 hour and above wakutovata. Itonyatsooneka kuti guys inirega nimbovata. Kwete power nap. But Sheba, how are you? Anzi Aisha Ronanyasha. Ndeipi urise? Natasha unaita 10 hours yepower nap. Sister Eunice, how are you? And hi everyone, Sister Eunice. Charity Magorimbo Murisei, Go Maria. And Maria Mangani, Chipo Magaya, Natasha Precious, and Murisei na team Mosa Vashet. And the Nemango Mashemari, they say, I love you all, Team Mosa, and the Tiri 80. Now ta 86. Dukuana Ango Agnella Mador. Ta 86, ta 86. Nyasha and the Shero, and Sis Shero, and the Shemarians. Hi, Jitawnyemba, how are you? Nyasha mpawane panosiyana siyana. Ayo ngatibude pachena mana munhu nganyatsooneka kuti ndakunovata kuti ndikuita power nap ye 5 hours. That one is not a power nap. Nyasha, pandakati ndakumuka wakandimutsa kuti live yako ikonguva ndatina ilive. Vonda kwatoti dzatosira 10 minutes. But ndakakumutsa ndatanga kumutsa nyaya yekurecord. Ndobva ndazokuti live iriko nguva iyi ndobva wati quarter 2 ndikati it's now 10 to ndobva wambodzokera unorara futi ndangoti mina ndingotira rebhichana pandakati rebhichana ka ndobva chingati Nyasha shamwari ndakuvati what no but ndakuvata ungogarira kuti tikuende live. Hanzi namishi kwazuwai guys ndakatonyatsogarisika nditi vanhu vaenda live because madrama changa kanyanya. National Hello Mashemarens. Murisei. Guys, apa ndasitasura tichirwira mapepa. Anabozorora guys. 8 AM tatamuka kugadzira mapepa. National Shero, love you girls. Okay, so much love. We love you Rewa. Munda, we love you. That's one 9. Tipinde 100. 9 mfunye ngenye moto toitomboridza kaniti. 9. Saka songa ungadofara kabhitikeke karidzi. Ikaspika on. Who is the speaker? No. Guys, ndikuenda Bangkok mangwana. Ndikuenda Bangkok mangwana. Mukazwa ndaita Bangkok musandibvunze kuti why. Oh, guys, can you imagine that we're fighting for people, guys? People, not people. Don't so small. Yes, check on Bobita 100. Yeah, that's so shit. And the Lincoln, hi, Nyasha and Shero. Hey, I can't wait for Sunday, baby. So achimboridza our next MC. Our next MC. Yeah, Tachika 100.
Kuzoita kuti kakadhensi kekuti kasvika namba towadhete kadhensi. Pana adonha munhu iye adonha ngaadzoke asi ndiye chikombo chedu chenu. Apo. $103. I know my memory. Comment section iri kubvira vanhu vari kutamba sei? Hey Sisi. Somebody might say, "Look at that." Anzi majaifu boy here na Lincoln. Who bought the volume per speaker? Oh, your beer, so we do. It's okay. Akabitika nonyesa kuchipidza mumweya. So anyway, nyaya yangu yetaenda sisi story time ndechi benikikini madhuna mutuna akaitika akaitira zvachi mavhidhiyo. Saka panoitira mavhidhiyo apa manje dakungotanga takachidyo panoitira mavhidhiyo manje zvakaita zvokuti ndisati ndasvika pane dhama rakaitika ndina Nyasha neumwe musikana so shamwari yani yaNyasha ndakatanga ndiri kunoko manje zvikaita zvokuti ine panoitira mavhidhiyo izaya kuti izvoni inge ndibvunza nditi saka inge yekuti inonzi chiisirayo African girl gets hair done by a Taichi the hairdresser and yes, something like that. No, but that's what I eat. So how am I supposed to do this? Because kwasiyana nechi yekuZimbabwe but that aiwa kuti ndiende kusaluni ina ndiziva nokusaluni andandiziva kuti vachabvuma here kuti vachandibvumidza kuti nditore mavhidhiyo musaluni mavo. Saka mazoiwo pane kamwana kandaitisa maextra lessons ndobva mai vacho ndivanoita zvekutengesa maproducts emusoro. Ndati imini chimunoita zvekutengesa maproducts emusoro munoziva here kana kuti saluni ndokwaserese kunotora mavhidhios imomo bva vati bvafonera imwe shamwari yavo. Imagine vakabva vafona kune imwe fancy saluni guys, saluni yandakasatamboona kana muno musiti ndasingaizivi. That was my first time kuona saluni yakaita seiyoyo yokuti unopinda kutanga unopinda muchipaseji ka chichikuita maziglazi chete usatogona kuti kumberi uko wozotanga kufamba uchakunge chikoridho makanaka guys. Ndikati awe in this city tichipinda mukakusa maziko chii zvokuti unotozoenda kufate kubehind kwachoni kune zvinge zvinokunogeserwa like munhu yethinkika atori munhu atori rich maona ndikaita ndokavakabva vandikonekta nemunhu iyeyo. Saka manje tabva vakanotiratidza kuti ndopamuchauya apa but no problem. Achaona ndikati iwe are you sure kuti havasi kutibhadhasa apa bva ndaita sebva ndazoti ndikuenda neshamwari yangu asvina nechiine kamera yangu nemalaits angu ndobva chii zvanzi bo haana kumboramba mufirst year anga arimo wachona akangoita muladboy kind of muridzi wesaluni ndobva ati asi kana uda kuuya kuzoita zvinhu zvako izvo unouya chi kuma7 because ndokupande makastoma angu ese anenge apera time idzodzo. So makastoma acho nechi anenge apera because during the day makastoma anenge aripo as usual ka
ndobva ndati is fine ndapedza kamalicense angu then manje bva saka chandifuma ndiyani tirimo bva ndakumbira shamwari yangu wekugana shamwari yangu yekugana manje uyu ndobva handiti apa pakonzvenzva I think mastora angu chatombita ndichisikipa kuti gender ripi because as time goes on ndakuzazonyorwa panenge pachishaya kuti igender ripi randaitawa nezvaro so now I'm gonna say munhu wekugana so that munhu achashaya kuti toka wangu achanyatsotshaya kuti ndaidanana nani pachihule changu chiya munhu wekugana ndo wandakabva ndafona ngati naiwa first kuti bhebhi rekugana ndinoti undiperekedzewo kunotorwa mavhidhiyo kupi kusaluni yakati ndobva ati nigirikini no problem ndobva ati asi unoita sei unotaka kundibhadharawo ngati abo no problem ngati asi manje iyanga ngati pavhidhiyo yandichakutora iwewo ikawana mari unofanira kuita sei kundibhadhara and I'm like what atomborera 300 masubscriber ndikati iwe chanivamwerera 300 masubscriber itori 200 saka ndokubhadhara sei unless wanguti ndokupoka kuti headzink yekuti wazondibatsira kuita sei kuyekera kuzondiekera kuzongotibatsira ndokupowa headzink kana kusira fiwo muchovha wako bhatichi ndobva ati bho then manje bva iye manje azoenda kuti shamwari yake but shamwari yake inopinda uchechi yechimuslim kuno kwatiri ndobva ainda pepe shamwari yake manje iyeita basa rekutengesa pamberi pe7-11 ichitengesa indasingamuzivi munhu uyu ndakanyenge tori first time kumuonawo asi basa rekutengesa pamberi pe7-11 vaitengesa zvimwe zvinenge zvikendikeke kunge zvinhu zvakaitwa sokuti fulawa iyaya yonzi kururu mukati memewo zvipetapetapeta amene kuti zvonzi zviizvo unomutaire ndizvo zvizvo ndozvaitengesa munhu iyeye ndobva ati musi wechakati inini handikwanisi kuita zvozvezvo musi wechakati saka munotozondibata musi wethursday ndozvaakataura example kuti musi wethursday vari no problem iripo pandakazochiya kuti kune shamwari yangu iyeyo ko iwewe unoyekera sei wazonoudza uyu munhu uyu kuti tiende kunoita sei kutorwa vhidhiyo kusaluni hawo but no shamwari yangu iyeyo atondiudza kuti zvokusaluni hazviite mind you this is my video yandakuzouploada pachannel pangu handiti zveuyu zvekuenda kusaluni hazviite unofanira kuenda woita zvemaprangi kati ina ndigoni zvemaprangi zvakutaura ndikatozviitira kupi svika ndinogona kuenda pane kuya kwandakamboti ndakambonotorwa mafotos ndazviendesa pavhali wati pepe kwandaireva ikokoko zvikanzi toenda ikokoko kusitiro tsvaka ndadhasichiitika kuzovana munhu achifambe kuwa kuva manhu ari richi that's the truth haungooni munhu achingofamba ikoko because ndokune mazohotera aya anoti dhurei saka munhu achienda ikoko anoenda sei ikoko zvikanzi kati saka anenge achiita zvemaprenga wacho ndiani zvikanzi ini ndogona kuti ndikuprenga imagine this is my thing saka yanga kutochiconveta chinhu changu chechakuita chake mande that was the problem started but no in I can't do that in kana ndisikade chinhu I stand my ground you cannot change me that's the thing ndikati no you can't do that ndikati inini ndoda ndo saluni ndoko ndodotosa chivhidhiyo iye but no zvokusaluni hazvakamusoro chiita kupi chiita kustage chinoprenga vanhu kuti handidi zvemaprengi mona manje zvemaprengi ndo zvinotoonekwa nevanhu ndikati but that's not what I want handidi zvemaprengi ndobva atonditsamwira bva inamba kwavo akatsamwa kuti ndaramba ita zvemaprengi ndobva indazivei atozoenda kune munhu iye bva atonoti kune munhu shamwari yake kutori nemavhidhiyo atoda kuti gozoita guys mind you channel yangu ngaichirongerwe izvo kune mavhidhiyo edu ada kuti tizoita toma-uploada pachannel yani yemusikana akati sike iwewe tozoti tikuita so muswakati svika naye uyewe wemunomutairendi manje wanopinda chechi yemuslim yo ndobva atotanga mbauyawo yake idea zvanzi asiri izvo zvandoda kuti muite inini ndoda kuti muite zvakati pachannel iyoyo I'm like what you guys makutondirwurira kakuti ini ndofana kuita sei that's not what I want zvikanzi naye no you're supposed to do that ndozvo zvine musoro because vanhu kana ndine momo inini vanobvaona ndikati kana ngazvigara zvazvo kana di zvakadero ndobva uyu shamwari yangu wacho kugana bvatsamwa akatitsamura zvokuti ndeiramba kuita zvese zvekutaurwa even nemunhu uno zvanzi iye ndoziva zvinoonekwa nevanhu munomutairendi vanoona zvanga zvakati ndikati aiwa ningirikini
uyu iwe ukurambirei kuti ndikati pazvanziwa ndaiti kusaluni ndati whether wataura nemunhu wako kuti that was not the part of the plan. Uyu munhu wako ina ndimuzivi ndatanga kutomuona nhasi handiti vamawirirana kuti achaita Thursday kati abo no problem kusaluni bva ndati ini ndaita sei ndakuti ndangu kusaluni handisi kumboda unyeba ndobva ataka ukasha ndoita mwana ende handokati kuenda ndobva ndati ini zvandotora ndo zvandiri kuita iwe because ndakakukumbira ndichakupa mari yedhirini kana zvakadero ndobva chi aita sei ndobva aita sei ndobva azongobvuma but abvuma chinzwe dhirama rakaitika uyu manje wataifanira kuenda naye because aifanira kuti uya unomutairedi ka anonopinda musaluni otanga kuita zvekutaura nechitai atava nechitai manju ina ndiri kunyatsokusa chitai chese atava nechitai oita sei ini ndichitoita kunge ndiyari kutoita kunge ari kundisarudira aida kuti tiite kunge drama kind of handisi kuzvida izvozvo. That's not what I want. Notiite so but tomutumira video izvizvi zvandinoda kutoita example yaana kuifarira bva stick nemunhu wake upi wemunhu womuya wandanga singazivi inini ini bandanyarara zvangu but azoenda pakuti tinotora mavideo ndobva chi kumbe handidi uda kuzoti kana vanhu vakundinyoronzera ari kutohura nemanhigirinesi handidi ndaneta ini nazvo ndobva uyuyu tasvika pepe pamusika pake musika wake bva angotaura kuti ndiri bhisi time yanga dhera ngati hanzi ndiro ndichaika but ndiri bhisi handikwanise but endai ndotevera ndobva ndozvakaita tasvika kuyakuya ndobva uye shamwari yangu akutanga kunditi iwewe ningirikini unofanira kuti wasvika imomomo ini ndakuchiacta sedhama ndichitange ndikukupurenga mumusoro mako ndikati why would you prank my head why would you prank my head sikanzi ndechimboita kunge ndikukupurenga tange ndikuita something ndikati no it can't asi kuda izvozvo ite zvandikuda inini bva aita sei but too late iwe ndobva atanga ndimudhurira manje apa taamusaluni muya manje uyu shamwari yangu mwacho ndiye anozogona tai ina anasi kuigona tai ndochokwadi ndobva muridzi wesaluni uya yabva atanga kutaura chichitineni vandatomudza kuti so uyu shamwari yangu bva ada kutanga kuita sei kubvuta zvinhu kunani kune muridzi wesaluni ndikati ukuruita sei iwewe zvikanzi miya ini ndiite iye ndinganditore vhidhiyo indotanga kutaura newe nechirudzi ndikati no azviite ndakaramba iye aitoda kutozonga akupinda mukati mevhidhiyo akuti ndikati that was not the plan handisi kuda ndobva anditsamwira bva andimudhurira andimudhurire pepe ndikati amudhura zvako but iwe hausi kuzondiudza kuti iwe dati inasiri izvo zvandikuda ini ndoda kuita nemunhu musara rakura zvebvudzi kwete kuti iwe hautomboziva kuti bvudzi racho rinokamwa sei hautomboziva kuti mari zvinoitwa because ndandatenga chii maproducts angu munhu wemusati naye bva tongondibhadhara so mari yakandibhadharisa but yake isatombowanda asi akatondibhadharisa kapina sakatoshaya kuti ondichaja sei bva angonditi hai chingondipa chero wandipa ndofunga kana kutoti dhoreni because maproducts ese ndinanenda nawo angu inini chakangoti imvura yake yakashandisa ndobva aita sei ndobva anhankirana pepe ndikuteitwa pepe ndikutasa kudaiwo ziso kuona munhu afute kudaiwo munhu andifutira musaluni meyo ndikati handaramba sana zvova ndatasa kusaidhi ndikati haungandimanikidze kuti ungandonitsvagira munhu wokuchechi kwenyu wandai singatombori kuti apinde mukati meizvozvo ukandimanikidza kuda kutoita izvozvo zvandisingadi ndobva aita sei apa manje chinzwa zvaita munhu wemutairi ndobva aita sei ainditi iwewo tofanira kuita sei kuti tinofanira kuti hafu 50-50 pamashares ako ndikati guys I want even monetize ndosingangoti 50-50 yacho iri kupi this is my channel handatombomanichezwa ndotota sei ndinitoita chongoita zvandoita nechannel yangu pepe ndigotsamwirwa guys pepe ndatsamwirwa pepe ndikati no problem ndobva chi ndirikinanzima tichedziwaita chiripera aripo ndobva chi taita vhidhiyo tichiita chinzwa manje guys chimwari yangu yaiti because handinokuti anditaura taiga aicommunicata nemunhu unomu netai saka zvimwe ndaisingazvozvinzwa because yange iri deep tai ndaingonzwa mbichana kakana kuti pomu inoreva kuti
bvudzi hatitika kana wakati rwoni rakuta chitsva ndozvaangachiita ipapo skei manje airamba I think aipa madirections kunani kune munhu wemune mutairendi munyome kusvika munhu wemune mutairendi aconfusika because uyaimupa madirections every after a minute aimedweka akandikanganisira vhidhiyo yangu imi akatanga kuti achitaura ichiti daingozozwaona kuti zvakati ndokonzwa kuti vhudzi mbishana ndotanga kunzi africa ndo zvadaingonzwa adero manje oti iwe asazvakwana here toti zvangokwana sei zvikanzi naye because wakutomunetsa tikati iwe inini ndindakakumbira munhu uyu kuti ndikwanisa kuita sei kuita vhidhiyo munomu ini only asked you kuti uita sei uye uzonditora vhidhiyo but it seems as if iwe ndiwe kupa madirections uchi munhu wemuno musaluni yeti inini ndakatombulingwa namai wemwana wangu andotisa malessons saka iwe uri kuzonyokwana papo uchinyanyopa madirections kaizi vhidhiyo yayo handitozomboreba because chi aingoti akagaragara otomudza something otomudza kuti ita so achimuti izvozvo ita izvi apa haugoni zvebvudzi zvacho nisiyana nazvo ndamba ndakanyarara zvangu kusvika munhu iye azoti chi ndoita angangonditi next chi ndobva ata sei uyu shamwari yangu akunditi zvakwana akutota kutondipopotera musaloni munyama kuti zvakwana hei kutomunetsa ndikati bhayamuzi wana achazosiya abhadhara panapa skiu sei uri kumiramira kusvika kuzotondisiyisa chinhu changu chandaida kuita because iye aida kuti ndiche zvemapurengi akasingadi zvemusaloni zvaimubhowa ini ndo zvandaida ndobva chi taita vhidhiyo tikazongoti anga tichingopedza zvedu ibo fine no problem tapedza pepere uyo ndobva tichitanga kutora mapicha ari musaloni agara pachiya ndobasa takazenge takutoita ndobva tatanga kutora mapikicha apa yaitora kakamera kangu kaika kafone kongu ndokainzi nditorere ikoko kuzomutumira mapikicha angu kati no problem ndobva ndatamutora mapikicha acho isaya ndapedza kumutora mapikicha vachinditorawo ndiri muno bvati aiwa time up zvanzi takuramba tichiti munhu akuda kuvhara saluni yake guys amaenda kutora mapikicha kungodaisa uchiti itapaita pasvika ngachibude chindi alright no problem bvatabuda zvedu pepe uyu bvateta sei tadzoka akamudhura futi ndobva atonditi saka uchandipa mari pane zvandaita ndika ndokupai ndokwanisa because nina nditorinawo mari yacho yakawanda zvekusvika ipapo ndobva ndamubhadhara mari yandikamubhadhara pepe bva atanga kunditi vhidhiyo yani maviewers mangani sikaita akaiona isina kufamba dzasingafambika akaiona ichinenge kuti 50 kana kuti 100 maviewers ka atanga kundizoti ndikakudza usaite zvemusaloni zvako izvi ini hande mustriti icho zvamapurenge ndikati handidi zvemapurenge uya munhu uya waida kumanikidza uya unogocha uwa wake pastriti pepe nefulawa dzake dzaanogocha nezvimasai zvake zvaanogocha uya uyu ati hande kupa kwake futi kumaraini apa lucky enough kuti kumaraini kwandiri kunoko saka kwake kwaanogara kwandogara kwakasiyana ndobva ati hande kumaraini kwake tasvika tabva tajaimbafu ndasikatoziva kuti kune striti akadero ndakatanga kutoriona that day tasvika muraini yame anga achitogadzira fulawa dzake dziya dzachitodzirowa nemasando ake ndobva atoti inini you guys ka handichakwanisi kuita kwamunoda kuti aingorambaramba munhu iyeye bvati handichakwanisi kuenda ikoko achigadzira kana kutogadzira zvinhu zvangu zvokuti ndizoita sei ndizogadzira zvemanhiri ndasikatoziva kuti kune mapartments akadai vatoti unogona ukazogara paipo akati ndisiye zvangu shuwa kuti sendichakwakachirwa nembwa dzose dzemustriti momo ndobva chi uya yaramangati iwe hausi kuzviona here kuti shamwari yako yoda kumanikidza uyu kuchechi kwenyu kuti aite zvemavhidhiyo haazvidi hauzvione here zvikanzi naye chi no anozvida because ndakatopa masuggestions iwayo saka anozvida asingamboiti ndikati but iwe wakazosvika kuchechi kwenyu wakutaura izvozvo sei zvakafamba sei because ndasambomukumbira kamunhu zvikanzi aida munhu munomunyika anokwanisa kutaura language so that zvotiitira easy hazvina kushata ndobva ndaita sei ndobva ndanyarara ndobva uya aramba achingotiza kusvika uyu manje aizamba tese akutanga uchindiudzira kuti iwe ndakakudza kuti ngatiite zvemapurenge indikati zvemapurenge handiiti zvanzi dai zvakatopedza dai zvizvi yakatofamba ona izvi zvaitombofambe ndikati ameno ndikoko shamwa ndita zvandoda ndichinhu changu ndobva ndati vandasida kuholiday pandakaenda kumaholiday mazhinji manje ka April naOctober ndaenda kumbakani kwanyasha ndokwandaenda so iyi yange yaOctober vanaenda kupi mbakanyasha ndatina nezvinhu zvangu zvemakamera chichichi mbakanyasha guys ndechi chibhotoro aimbonisuti ndenda kumbakanyasha guys ndenda kumbakanyasha akasvika ndisipo ndobva kune musalad
asikandisiko kumba akasvika kuine musaladi anokadho musaladi angavhuri dho apa musaladi angari kuNigeria ka anokafuti dho mwana mai angu akati handidi zvinondinetsa rega ndifonere Nyasha panapa ndobva afona achipopota zvikanzi ndiri kunoka dho mumba mako hamusuta sei hamusi kuvhura chii ndikati mune munhu arimo chikanzi izvona hamuna munhu makatokiwa ndikatora tichifonerani Vanessa mina ndifonere Vanessa uye aite sei akuvhurire dho ndafonera Vanessa iyo kuti Vanessa achanyorwa naStoka pakubhula alright ndakafonera imwe shamwari yangu but iye akanyora anopaturwa siyane naizvo indire mbiri ndobva afona auya so vakasvika mwana mai wangu aripo akusvika musaladi akuti hi how are you ishakati Nyasha musaladi ari kunokuwa handimukwanisi musikana yaizvida guys angakava apaiva moka musafukwata ivafureka mozato to make matters worse iri idhoka mubhedhi wana Nyasha wangori apa padho apapo wangori panext nepadho akaramba kuvhura dho I didn't hear you. Apangani makavata airamba kuvhura dho akatoramba kuvhura dho ndozvakaitika akati I didn't hear you dai asiri Nyasha nditona missed call yaNyasha nyepa Sharon akati kana rega ndifonere Nyasha ndimuudze manenji akati Nyasha handisi kurara pamubhedha wako ndochinja akatanga kutaura handisi kurara pamubhedha ndikurara pacouch okay anogoramba ini vakutambura zvino kudzikisa couch rere vakarisumudza naVanessa sorry nasawira wangu ndogona kutaura master vakarisumudza vakaridzikisa but akazonyorwa usazodzokera kuchiti anzikira aiwa zvedu ngatry that one tried you see you regret the day wakatoona panapa continue ndobva aita sei vanhu vandifonera Nyasha apa musaladi arimo anoziva kuti kauchi rinodzikiswa sei but akavatarisa akavaignora akadzokera akandovata bhasva bhadeo achifinyamisa kumeso akavatarisa akavaignora vanhu vakati rega tifonere Nyasha isu vakafonera Nyasha vakati nyatotadza kudzikisa chi kauchi rako ndopandakavaudza chiya kudai dai ukapera ndobva vazoenda kunoita mavhidhios avo kwawakaenda kurestaurant kwawakaenda uko wakaenda kurestaurant muri vaviri nemusaladi no oh my god because the following day ungozouya takazenge takutozodii takuzonzwanana iye uyu Nyasha akatonzoti musikana ari uko anoitawo zvemavhidhios atoni 2 years aita zvemavhidhios vatoni channel yake ndokuda channel yake ringori stakiwo pa100 something ari mumota hamene kuti vaendepi achiita traveling tour yake so mubva ndaita sei ndobva angati ngatibheta tichitese china kurestaurant but takatenda kuchinotenga ichoripo ichiripanditi china kurestaurant but china kurestaurant ikokoko tatagwirirana ndokuzipa papoka takatombopfuura nemachiita zvemafurutsu tingotora tumavhidhiyo nemusikana iyeye then vatasvika kwaitengeswa Nigerian food vatatiita ichi vatatora vhidhiyo bcause ndandava imerera kuti ndokumbira kutora vhidhiyo kurestaurant kwenyu bva vabvuma vatondanga ndifonera chafollow up yeti munozoti vhidhiyo iyoyo yakatozobatsira because I think I've won about 3 people or 4 from me vaona vhidhiyo yandinayo vaita sei vaenda kunotenga ikoko kupi kushop kwavo ndozvakaitika ipapo patirimo muye tainakirwa vedu takanaka because ndo maitengeswawo wakaita upfu then iye aida maplantain handiti maplantain mamwe mazibhanana akakura because aita anzi ndikuda something like maplantain chichichichi nefood yawe vanotenga kunyika kwavo ndo zvaakatenga that's what happened vakadzokera then manje iye aida kuti but I think there's this other fancy shuttle bus. But this other fancy shuttle bus, you have to book it first. Usati waenda kunokwira ngoti any bus. So I think ndo mabhasi aya kuti anoshandiswa nematourist aya kuti muzasi pakati pamusoro pekuti pamusoro panenge pasina pakakavhika scale you can travel around mucity mese nebhasi ro but mari yaunobhadhira ipopo yakawanda vanamunza kuti imari vanonza kuti 500 something. I'm like what, that's the same amount yekuti ndidzokere newe ngati handidi zvangu chikazi chogona kutopinda imoto tasei tunotora mavhidhiyo tichitenderera tototi traveling around Bangkok ngati handidi hangu because handikangofunga kuti kungonogara mukati mebhazi iroro rotanga kutendera ndakagara ndotobudisa mari yakawanda kudero yozondidi hapana kana return kati kana enda hako wega
ndobva atsamwa kuti warambire kuti kuenda kubhazi. Kuti tiende kubhazi rake ndobva kuti warambire kuti tiende kubhazi ikoko aida kunokwira iroro shatoona cho hamene unonzi chistera ndikati shatokuda ndikutoresha iroro bhazi I think munguriziva ndikutaura kuti 1 2 3 4 4 floors pamusoro apa unopanenge pakashama iroro ndoraida kuti inasanamborikwirawo. So I think it was gonna be my first time but handi ndogona kubhara ndikati akana regera zvako shamwari ndati handikaramba but inoti kwaserechwa nguva iyi kuti ndiyekere zvikazi unofanira kutomukira saka tonorukwire kwaitaura tonorukwira kuti kwanga kuri kure singaiti ngati akana no ndobva ndaita sei ndobva ndaita sei ndangoramba ndingoti toenda then taizofanira kuenda denzi kwakusiri kuomera but ndasina mari yacho inini chokwadi I can't do zvinhu zvandisingakwanisi saka unogona kuti kuomera but kana ndisingazviafford I can't force matters saka ndobva aita sei anigirikina tazonge takufanira kuenda futi because anenge azangakuda kuzonotsvaga gauni rake akuzoda kunotsvaga nekumwe futi inini apepe indati pane zvataida kuti ufambirewo futi zvandandafambira kupi ikoko kumadrones ndandandofambira nditi ndo ndaida kuenda saka manje ndo problem yangu indaida kuenda kunotasa kuti madrone anotengeswepi iye aida kuenda kupi kushuttle bus negauni saka now these are two different things kugauni ichi neuku inzira dzakatosiyana befa tikati alright shuttle uku gauni uku saka tazozvifambisa sei netime yandinayo muno muBangkok kuti ndiite zvese izvozvo because kuri kutaurwa kumamos patakaenda painternet taura kuti akatochidwa kavha kwakatwa sei saka toita sei guys first day munhu akandimudhurira second day apa Nyasha angabuda kupidzwa pakati penyaya manje Nyasha kuti atore side uyu sisi wekuNiger akatambudzika kuti atore futi side rangu ndobva atambudzika ndobva anyarara because avanga vari rumhele akavaifanira kusara navavo ini ndaita hama yepedo saka aita drama guys musikanayoga anga kuchizonditsamura vane kune njire guys vane cash talk anaabasa nazvo angakutanga kuti hey kana usingadirege kutaura nyatsotaura kuti hausoya ndikati ndakakuudza kuti ini I cannot afford it but wait iwo kana ukati I cannot afford ndokubhadhara saka manje ndikati aiwa zvatoo zvebhaigi ndeka kuti iwo I should go kwauda iwo kwangu inini kwatoda kuenda tozoenda rini ona manje ndopa pane issue saka ira kuti zvake zvaida ndo ngashitange zvaitika zvangu inini zvanga sina basa stereki panguva iyoyo because zvake ndo zvanga zvakakosha ndikati kana wangu nope handidi because aindoona kunge munhu ndofunga kamunhu kakangopusa kakanzi jambu ndoti hawo hai ndobva ndati handikwanise zvangu andati handikwanise zvangu paipai asisa havana kufana nazvo ndobva watanga kutaura manje vanotaura guys avatanga kutaura ndakanyarara right idzi manje idzi dzakanyarara ungozopinzira uchiti chizve remember because ngokamira pamamuna gabuti waiti zvako takuti izvo ndabva ndangofuma ndichiti inini ndiri kuenda ndakangoti kuna Nyasha nhasi tiri kuenda kuMBK ndakangofuma ndikati Nyasha nhasi tiri kuenda kuMBK bosi nenda kuona time yangu achienderana zvebhazi rake iri ranga achitaura ka achindiri ndinokuti rinowanikwa kupi bhazi iroro ndikati iwewe tikuenda kuMBK because pese panoenda muBangkok kana ndirini tikuenda kunhu kwatienda tine madhiri edu atinoita naNyasha but tikuenda kuMBK saka gadzirira titase tikuenda kuMBK ndo kuCentral World handiti Central ndizvo Central Plaza kwanzi kuchizira kuzo MBK kanje National Sports and something like that but kutongo kuti kuMBK kuMoi koko kuziguru zingaiti zimoi roro but that she kuCentral World Nyasha ukuti confuse Central World toidarika shiro ndizvo MBK neCentral World asinge chitiriwe taura nyaya ndikuenda pakupo muna majinaro dzatechisana doko Central World neMBK taura nyaya ukona kune MBK inonzi chiisirayo imwe zita racho MBK kana kuti chii chinoenda tsvake Central World aiwa itati National Sports inonzi MBK kana National Sports ndokune National Sports saka inonzi MBK or chii akanganwa zita rayo Central World ndoziya kwairi
Alright. Ndobva ndati nyasha toenda kuMBK ndokwatikuenda. Nyasha musikana ati saka iwe usingatozivi zvandaitora pesa apa kuti isusu we're supposed to go kwakati bva nditi chinzwe manje kungwara kwake zvikanzi totanga taenda kuPatumutani, tabva kuPatumutani tozoenda kupi kuCentral Ward. I'm thinking ozere kuti inogona iri same way apa manje ka hafambi nechimwe chinhu kunze kwetaxi netransport iri kuBangkok waita kana 3 hours usati wasvika kuMoi ikoko. Kana ndimbori kunyemberei guys. Nigirikini ndobva ndatanga kufunga kuti inhema guys. Ukapinda muMBK ka MBK imo yekuti ukabuda imomo ka hauchadi kuenda kumwe kunhu, unongotonyara, wanyara woita sei wodzokera kumba, hautombofaniri kutoenda kune imwe more. It's impossible. Zvavafanira kuti unoenda kupi kana tiri muJoburg meme kuti waenda kana kumalesi kweko wangofambira kuti nhasi ndiri kuenda kumalesi kunohodha. Ndo example yokuti unenge wakwira nekudzika uri kumalesi chete, munhu wokuzwa kuti after kumalesi tozoenda kuNorthgate. Zvinomeka sense. Ndo zvimwe chete zvakaitika pakuti after watenderera kwese kumugenda nepakati kweko wabva ikoko wozofamba wokwira imwe kombi wozoenda kuNorthgate kunotanga kutasa zvinhu zviri fenzi. Iwe wakasenga mukwende. Ndikaona kuti nope, this doesn't make sense. Ndikati no, inini chokwadi chiripo ndechekuti handite sei handiningirikini zvangu, handisi kuzoita sei, handisi kuzoenda kuPlatinum because Platinum rinotofuti zimo rakakura zvisingatomboiti rekuti ukangotosvika imomo first floor second floor makumba ako anenge akutopisa. Handikati no, iwe wadi kuchinda kwako kuPlatinum, indoenda kupi, ndoenda kuMBK. But at the end of the day, aifanira nani ndiani nyasha asingafaniri kuenda nemusikana aifanira nani. Ndibva ndati nyasha tikuenda kuMBK. Uyu musikana bva tangopopota bva tangondiramuna kanzi wagara usikadi kuenda. Ndikati iwe ini ndikuenda kuMBK. Kana uda kuti ndiende kumabhazi kwako nekuPlatinum ndinoda kungoti Patumutani nekuPlatinum chinotozoenda. Ndapedza kuti zvandiri kutoda ndingoti kuti nditange ndienda kwako, ndotanga ndienda kwako iwe ndokufadza zvese zvaunoda. Ukanditi jambu ndoti handi ikoko. Yet at the end of the day kwauri kuenda hakusiko kune zvinhu zvandiri kuda, kotova different. Apa kwese kwada kuti achitora mavideos muona manje aifamba nekamera yake. Yanga iri competition yanga ine yakewo Ndikati handisi kuwirirana content yavaida yanga yakasiyana. Uyanga ari drama queen, uyanga ari fancy queen. Atori fancy. Munhu uri fancy uri kuti kumba kwavanenge vari very very rich. Slay mama, she's married now. She ane mwana musikana. Saka ndobva ndatisei ndotaenda tirana nyasha wangu zvino MBK. Ndasvika kuMBK ukuya aisusu hatina basa tofanira zvimudhudhudhu manje. Isusu yava zvimudhudhudhu tokoti hande totopinda pamudhudhudhu. Ini kana pamberi pekamera ndogona kungotanga kuita madhirama. But now uya manje ka I think even patakaenda kunonzi kuchi patakaenda kunotora mavideo ekune J Shop haana kutombofarira like the way yaingera mavideo. So that's how we didn't actually connect because indeda zvinhu zvokuita sei zvokutaura ndichiseka ndichasendi pamberi but she doesn't do that. Anenge achingoda zvokuti hi guys, so yeah, this is a plantain. So this is a plantain from Nigeria. So this basically it, and this is the sauce from Nigeria. It's made up of cocoyam and cocoa butter. Yes, so yeah. So I'll catch you later, guys. That's it. Over there also. I thought it was Shino manji. Ilini manji. Then hey guys, this is cocoyam butter. Totally two different people muona manje. Saka izvizvo because ndakataka kuzhanganira iye akaita too soft. Saka handina cannot run away from my character. That's my character yekuzhanganira kuti ndiro ndiri pamberi handakana basa nazvo. Saka ndio zvandaita ndiri muya tichitseka nevanhu veve. Saka manje mumwe wacho uya ndibvunza kuti saka unobva kupi chichichi kamusikana kakati saka musaladi chichichi mwe. Ndoda kundobva kuSouth Africa. Or you start to explain even ukanzi unobva kupi, the best way yekuti unongoti ndobva kupi South Africa. Ukandobva kuZimbabwe manje wozotanga kuti dzimwe nguva zviro zvakundibhoti why would I claim kuti ndobva kuSouth Africa indi muZimbabwe. Saka ndobva ndati no,
I'm from Zimbabwe. Where is Zimbabwe? I only know South Africa. Ndobva ndati yo, oh my God. Saka ndoda kuti ndichise because ione inonzwa South Africa pa TV pawo. Mamwe makantries avamanzwi. I think vanonyanya kumaketa South Africa kana vachitaura nezveAfrica ka muTV yemunomu vanonyanya kutaura nezveSouth Africa. Saka uye manje ukanzi where you from? Who I'm from Zimbabwe. What? Where is Zimbabwe? It's in Africa. Where is Africa? So, I wanted to know. I only know South Africa. No, but that's it. Next to South Africa. So yes, I know South Africa. So where's your country? Do that. Alright. I'm from South Africa. Kana dzimwe ndichitipoka ndikunokuka. Ndoti andimukona zvakaita nyika iri papa side apapo. Inonzi lawo iyo ndo talent. That's the same thing. This is South Africa. This is Zimbabwe. Because I wouldn't be claiming nyika isiri yangu. I should claim my country. Saka zvonetsa. Ndopachi hayavaramba vanaona zvokuexplain zvonetsa ndakati I'm from South Africa. I'm from South Africa pepe ataenda tafamba tadi hanzi nandichiremuka ndisa namasarani. Guys, my personality I think anenge achiclash. Not kuti ndechinetsana but our personalities anoclash. Kwete kuti tionetsana but kutongoclash anditi ini ndine strong personality. I think vamwe vanhu vakandiona mumwe mabhibhika vakandiona nokufungwa kuti kana ajera kuti iwe zvakati munhu angobva ngoti aya zvechisarati zvavo ina ndibvume manje zvekudero ndotase ndomboramba kana ngoti wangu hazviite zvakutaura izvozvo saka tokunaonetsana izvozvo or maybe the way andinge ndichibehave iyo kwaari hana kuijaira handiti saka zvinhu zvakatosiyana izvozvo pamweni ndinobehave pachitomi ipapo. That's how different we are and I'm very proud of that. There's no way I'm gonna change that handiti. So now fast forward tatora mafruit zvezvo tapedza taedita tatoiisa iye anga atora to my surprise akatora video but hana kuiupload. So I was like okay, so tora video indatora video iwe ngoni kamera yangu indande kamera yangu but at the end of the day you didn't upload it. Upload and up Nigeria. This is October. How can they just compile and they just say I have many videos in my laptop ndinoda kumacompile ndiri imomo ndine hope mamwe ndiri mundege ichichi ndizongomatanga kumaita documentary. Okay, cool, that's fine. Ndibva ndanyarara zvangu ini ndakabva ndatokanda ipapo because handidi zvinondinetsa hana remangwana ndini ndobva chi ationa video yabva ngoti that's nice vanangosiya nazvo ndobva chi tazoinda manje ninanyasha taenda kuMBK ati sisi bata ichi kamera enge ipe chizibichipi chacho takazofamba naicho chitripod chiona nditi takatofamba naye yakadaro kamera ichi chikao takatora ichi chitripod takafamba naye takazoisa chitripod asi taitoda kuti chinde nechilaiti pamusoro chinenge chichivhenika kuti nyatsobuda zvakanaka chamwari yanyacha kakaiwa cheroni ndingikini mazilaiti ako haizoiti kuti tifambida kuti bude ndakatsvukira. Leave Suma alone. Leave Alaja alone, please. Ndakanga ndikanzi chi video yacho nini ndichaita kana ndikapedza live ndichaipina pamucomment section ndoipina ndoipina for you mozoona dzamana ndaiita ipapo even yebvudzi dakumapina yese ipapo muchamaona ndobva chi taenda kuMBK kuya tasvika pepa ndikati chitonditora ndichase gaizi muchatoiona video iyoyo ndazodzenza dzakupindukana pane kuti adinizoti vakoma ndapindukana ndauda kuenda mupenzi saingoti ndingakuita sei pane penzi ndianelake kudzana unopururudza ndakabata kamera ndotichitora papa otora tobva chi anhankirano pepe ndacho utangoita sei utangotora akatanga kunitora tichibva pachibuda mutrain apartment tichibva ipapo kuzodidididi zvese ndobva chi ndobva abva ipapapo ndobva taita setiendapo pakazoteedza kuti patakazosvika
ku-MBK pane chimwe chiplace chihombe guys panenge pakanaka saka tikashiva pamhene paigadzirwa kunge like chiaiwo chemuchato sotofu ndo zvavaigadzira ipapo tiigotanga kuti apatirwa mavhidhio ndichiti ndicrazy ka guys sometimes iri crazy here mwana uya kuti anenge ane mental health iyoyo ndofunga ndo chaiyo chaiyoyo ndobva ndosvike pepe tokutamba ndiri pamoo ndichitamba chiti ipo pamoo pamberi memwana pemo pepe ndakasamba sazviri kuti vanhu varipo ndita sei ndikatoti ndichone ndichodero nditoda ndikati guys guys ndizvo this is how I was doing my videos ndikasvika ndikati hi guys so today we are at MBK chirungu guys chirungu ndakatorukirwa chekera ndizvo zveshinda kuti ndozanda ndarukwa kana hi guys so today ndakatotadza kubata ndiruke musoro tukuenda ku-MBK mutu wavidhio svike pepe ndikati ngatipinde mukati guys ndikati hanhu mhino shamwarina kuti kana muzotongorambizwa tichifamba ti mukati momo bvatatosvika bvatatopinda mukati zihombe chingotendera tichirashika rasvika ndati inonditora taita sei tasvika munotengesa makamera nechichichichi guys itoone obviously nemakamera mazuva asi kana imwe yandakatenga zvino rasvika pepe chitendera chiona machichichi mune muzikamera zvikanzoni ine maviews mune akazosvikawo 300 jesu makanaka guys mumwe muchiona ine yakanzi 50 cents fruits in Thailand ndandine munaija ipapo neyakanzi iyi yakazosvika 490 inga mwana wakanaka African food in Bangkok MBK drone shopping ndakaita drama kana drama riri kuita shoma ndasvika ndikati mamwe acho mapasa ndazomaiseseka bva ndati ndasvika pepe bva ndati kumbi good night bva ndati zvikanzi bva ndati chii endotangwa ndichimwa mvura ndikasvikatichekera mumwe ndasvika mumo reikera riyari takusvika chitenge inini zvandaifunga ndaitofunga kuti madhironi ndofunga nongosvika ngonotora chiro chidhironi little did I know kuti kune zvimafongkong kune zvimatoi kune zvimaplastiki tikabva imo chikwasvaira tisangana chitakabata because ndaitofunga kuti pamwe dhironi inenge chonzi $20 kutotenga tondane dhironi rakutanga ndorinenge chitora weduwe patakasvika mumo imomo takadzoka tichipesanisa makumbu kuti kwashu kudai famba takarembedza makumbu rei tisina kana zvikondeona tisina kana chatinacho nekuti mapuraizi atakazenge takunzwa manje tasvikamo chaiwo tikaita nonzi sit down ngatingotire vhidhio tiri munomo tikatanga kuti guys ndakapoti chiko kuti mukati I think ndakati guys in MBK more guys you don't understand the struggle where you from? I think they got to South Africa, did it? From South Africa. See when you guys, I was just crazy. No, they say no banda toji, you have video chitendere. Oh, you need to watch and guys. This is the video. Need to watch the video, guys. It's funny. You, do you know, guys? Can you imagine? It's funny, guys. That's what I make a video. It's funny. That's what happened, guys. Papo. No, but chief.
ndichiita madhirama angu ndichitamba-tamba ndichidii pepe. Ndatamba-tamba pepe tichienda pazvimota zvezvezvi. Ipapo pazvimota paka takaita more than 2 hours tiripo tichichinjana vakuru vadoko vesi. Eza kuti ndinofanike. Musika mbleshirika. Akasazozvikwanisi guys. Aizozvikwanisa sei manje kuningira. Okay, mukuda agent ari munonzi muchimu Harare. You can contact Kumbi. Kumbi ndiye anokwanisa kuzokudirecta yekuti agent wacho ari kupi. But Kumbi ndaona message yakachiita good night up. But munokwanisa kubata Kumbi. Kumbi. I think on the previous video, number za Kumbi takadziposta. Actually, Sharon is going to pin the number, I think, later. Guys, that's what happened. Muchibheka I think mama need tripod. Ndaenda kuita sei nayo. Ngatendera guys. Ndaionera guys tichivhuna tichitaurira mhino futi pamusoro pazvo. That was a good video zvedu nango yange iri mabharakisha but it was a nice thing guys tira video yedu. Dolphin long time. Dolphin aroro. But anyway, ndo video tikaenda tikanotenderera sei nyasha ndiye nditora video yo. Hanambora bashake. Pazokala kumbata dzokala tikasvika sima nditi. Angabuda tinga akatozoenda ega kumumo manje. Andamuka akaenda akatsamwe. Kana mheno ndikoko kazomuona adzoka tikazama kutaudza musikana yaya yakangoti kumudhura patama mutsvaga zvinhu zvake zveuyu zvechi ndokunga zvaida kuona nazvo kunyika kwake ndozvakaitika. Saka I think ndo mamwe mastruggles andogona kutaura kuti andasangana especially when you want to film outside. Ndikunyembe it's not easy kuti utange kuti kune vanhu iwe nditorewo video. The struggle is real because at the end of the day unosangana nemumwe anenge achichi inini usaita izvozvo ndoda kuti uite izvizvi but it doesn't make sense manje because iwe unenge uchinoka hasiri zvo ndoda kuti hasiri zvo ndoda kuti ndinge ndichiita inini. So that's what happened. Guys, nyasha arimo mukati imomo guys. Isusu nemadhirama takabva kure nanyasha tikandivoisawo mamwe mavideo. Iwe uda kutaura uchitaura nyasha. Itaura ningirikini nhamba dzako mbidzigopiwa. Okay. Ichobva kutaipa kuno. This is where you buy your tickets over the Guys, you should go and watch that video. It's actually funny. You should go. Oh my word. Taitaura chirungu guys. Ndo video. Ndangoifunga video yo guys ndikangoti anyasha. Pane chistori chaivo ngangoti ndinenge chichazoita sei. Chozama kutora ndatora video tichigadzira maDracula. Tada kutora chichese zvimwe uyu zvedu behind the scenes but azofunga tikati no ngatisazvitori because vana Stockholm domga vanogona kuzotibira maideas edu hatisi kuda izvozvo but saka ndinoda kupinda guys but ndo mastruggles ekuita ekutsvaga macontent sometimes kuti munhu anenge udaita zvakatika munhu anokuchinjira ipapo. But I never had issues nanyasha zvangu. My issues ndingangowa nayo ndeipi pacho pakuti unotora video. I even complain. No. Complain achi. Chounoda kutocomplain. Why even complain? Tongoti ndikadzimanya wakadai. Doti kusvika papi? I'm joking, guys. Ndatombonetsa ndatatosvika palife. Izvezvi unotata tombenda palife. Guys, I'll tell you, nyasha anonetsa. I think nyasha ukaita wedding iwe uchanetsa. Nezo.
nhasi vanhu muri kuti kwapinda mubhokisi. Timbiri ndisvike pauye kutora video yako ndoipinda. Iri kwekutanga chaiko. Kwekutanga 1 year. Yani 10 months I think that video. Yani 10 months. This one. This is a bit thumbnail. E. No E. Essa thumbnail pa video ainda nessa thumbnail uyu thumbnail ineka rainbow ineka uyu kam dududu. Izvo zvichatorwa yopidi kuzwa futi thumbnail iyoyo. Sorry. Yes, Shema. She didn't say sorry. Yes, Shero. It's my first time going up alive. I'm your biggest fan, Shangarukuda. Oh, thank you. Kwisi. Mese Nanyasha. Muri say I'm at work. Don't mind the background sounds. Muri boy, guys, ndafara. Ndiri boy, muri say Shero. Ndiri boy, kuri say Hello. Kuribo, I'm also from Kuribo. I'm also from Mashingo, Kago too as well. Ma? I'm also from Gutu. Really? Kupkwajweni? Gutu Mpandawana. Ndikati kupkwa. Gutu Mpandawana. Tauri. Yeah, so ndango bata wangu life yako yapakati. Most of the time unositanga ndaenda kumba saka nhasi ndati nonoke kupedza basa. That's why ndingoti muri say I'm so happy kuti ndaenda palive. Unoziva ndinoona mavideo ako ese chero zviri zvemunya ndinozviteera one by one ndichilaika. I really love what you do. Thank you. You know. Radio. Izvo ndikitakuisira radio, mine tikuisire radio. Mine tikuisire radio usati waenda. Kuti nditambe? Ndakuisira radio tikutambira. No, tokutambira isusu, don't worry, we are good at that. Kana muchida kuti nditambe. Mine tikutambira. Oh, really? That's nice. Yes. Mira utambe uyu aise uyu. Mira aise uyu inonakidze mwecho. All right, it's okay. Isa. Otherwise, kuri sei kwauriko? Kuri bosha koshera. Thank you. Maita basa. Thank you. Takutambira. Aiwa, ndafara zvisingaiti. Okay, bye-bye. Iripo. Kuri munambona ari mubox umu ndiani? Right. Timbo invite. Guys, hatisi kupinda tichitaura guys. Tingopinda timbokutambira timajive zvedu.
chimbocelebrata zvedu isu. Let's see. There's a link, guys. Link. Another one. Manjenjenje. Did you say? Yes, Shema. What do you say, Gogo? Hi. Kuri right. Kuri kutita upside down siko. Zvaita. But musifoneka ndikuona mwana so didai kune side kune mwana. Zvaita here? Yes. Kuri sei manje? Yes. Kanjani manje? Play that one. Ready? Don't be them go. Oh my God, mwananya nonzani? Hi. Erin. Aiden. Aiden, what do you say? Erin. Aiden. Erin. E-R-I-N. Erin, how are you, Erin? Good. Oh, yeah. Huh? Jenny. How are you? Good. Irina, how are you? What did you eat today? Saza. And vegetable and mint. Really? Who is your best friend? Adana. Wow, you're so beautiful. Thank you. Thank you. Who did your hair? Anzi? My friend. Your friend did your hair? How old is your friend? Really? How much? Mom's friend. Mom's friend. Oh, not your friend. What's your favorite food? Ice cream. That's your favorite food. I can't spend the day without ice cream. Really? What about your favorite color? What's your favorite color? Pink. Nyasha just told me that your favorite color is pink. I don't know why. Did you tell Nyasha?
No. So how did Nyashi know that your favorite color is pink? I don't know. Maybe she's a Oh my mind reader. God. She's a mind Really? reader. Really? Wow. Do you know how to speak Shona? A little. Oh, why can't you ask your mom to teach you Shona? She's busy. She's busy. Amy, what's this? Tell you. Usora. Huh? Muromo. I forgot. Muoko. Mm-hmm. What about your leg? Taura naye neshona anokupindura. Gumbo ndeyipi? Bata gumbo. Really? Saka muri mumako mauri here umu? Hana kuzvinzwa. Iri bhoma njenjenje kanimboedha mumwe. Handiti iri bhoshema. Bye, Nyasha. Bye, Nyasha. Bye, Erin. Bye. All right. TM has one picture. Links to those here, but who is TM? Yes, TM. TM. TM and TM. Hey. Hello. Did you say? Oh, uri kubreaka. Otherwise, muri sei? Kuri sei ikoko? Kuri bho, but makatofreeza mukubreaka zvisingaiti. Huh? Oh, makafreeza. Oh. It's okay. Handisi kutonzwa. Sorry. These lingo. Oh, lingo nadona. Lingo nidzoka. Beauty. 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 Hello? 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 Ingini Lincoln idzoka ungambopinda mubhokisi wani ndise lingi. Pangoita 1 minute pasina pera vadakata live.
Mukaita unzenza ndinobva. Zviri sei kuri Blessed? Zviri sei hama dzangu? Kuri sei? Ndizvozvo zvekunyepera. Kuri sei ikoko? Kuri bhoa mene imimi. Aiwa tinongodaro indangopindira muboxi chinhu chete. Ndangopindira kuti nditaurire vanhu kuti ariko ma-t-shirts ariko ngavasakanganwa ngatisanyanya kuwanza kunakidzwa seri kuti chikanganwa ma-t-shirts hobho akatomirira vanhu ndo zvandapindira izvozvo. Yes. Ma-t-shirts aripo ngavasamira aiwa ma-t-shirts aripo very cheap ndo zvandanyanya kupindira izvozvo chete kuti ma-t-shirts avo aripo. Saka wachibvunza kuti anzekera pane atinga ndizvo kuti vanhu vangu vasingaoni here pane vangu vachibvunza kuti vari kuamerica mekuti munhu wekuamerica vamuwana angaita 3 t-shirts. Yes, ndinawo aritori paorder iyoyi saka ndiri kuatumira ndandiri ngori busy today saka muudze kuti mangwana ndinoatumira mangwana nekucanada zvese anopinda mangwana on road. But muri fast UK yekera because ndareceive message yekuti anzi nikirikini pane watoreceive kare. Well done guys. You're waiting. Ndaendesera gogo ndafara stereki gogo anogara kudhuze neni saka ndaendesera ndafara ndavaona. Maona gogo ani? Maona vapi wacho inona gogo? I think it's Gogo Fortune Ngwenya kana ndisiri kukanganisa. Oh wow, that's nice. Ndaenda kumba kwava ndafara chaizvo. Nyasha. Nyasha. Hello? Oh my word. Musadaro amana musadaro amana. Ndane gore ndisina mbodya sadza mnozia. Gore rese. Izvo zvindatoguta ndakutonorera samudhini. Right, chindidonedzai taurirai vanhu kuti vasakanganwa ma-t-shirts please. Ngavasakanganwa ma-t-shirts aripo ma-t-shirts ngavatenga. You just broke my heart, Masawi. How can you do that? Kuti Masawi vari kupi kwakoma wangu zvangu system beni. Vaenda jogging. Body yavo nenyaya yekarorina yanga yakunyanya kuenda kusaka vamboenda jogging. Alright, hairi bhomozo randachivamhoresa. Anditika. Thanks very much. Sorry ndapindira kuti disturba. Uku ndo kudepartment kwangu uku kwandandauya nako. Boma itabaza. I think ndingiri chakubata kuseri chinhu chacho chinenge chasvika ndaona katsamba saka ndoina mangwana ndocheka. Alright ka1. Alright. Vanononoka vakusaka kana ndikada kuunza hupu hwachona iwo zvinotora 2 years izvi hazvinazvo zvinobatsira kana ndikada kuunza hupu hwacho hunoorera. Makatumira musuwo let's see 2 weeks 22 1 2 3 weeks 3 weeks hunoorera kamunzira kahupu hwacho. I just no, 3 weeks. Yeah, 3 weeks exactly. All right, thanks very much. All right, thank you. All right, go on. All right. Linky, you know, Linky. Hello. Welcome. Slinky, that's what we're going Rumba, the other side of the house. Urumba.
nhasi Friday saka Bvisa ikoko tinoekera tinogwa nemaekera nemabhurachi. ndokwandomutambira nhasi. Hapana ndini. Uiseyo Rinani. tapinda bhizi nekugadzira madhende edu cheva. Ndanzwa kunzi mamuchirwira mapepa ndikangoti yowe. Dai ngo anodai English with K. No, inini manje ndaita mutactic chazokuudza mutactic wangu asida kuexposa mutactic wangu. Dai ndaigona kupusha mazuva ndaingopusha zvobva zvasvika ndione nekuti Neona zvaita mumwe muri pano hede ndepinyacha neudaro nyasha akachindiseka imbe mwanzi kutonge bapiro roda kubhururuka ritakuenda uchitisekeiwo kuzoti vanhu vakuona vachaona chii. Munhu angagadzira chinhu chakadai chakamutarisa ingenda kuita bhota unoziva zvemabhota yanenge kanaka. watanga kufumura example but ndozvara kundiseka. mira ndodzoka izvezvi mira pane zvandoda watenda. Alright. Play hands who is responsible for the t-shirt. Nesho posta namberi dzauyu. Siri kupi? Guys, my t-shirts, yes. Let me just pin in number Papinyasha. I can't see the number. Where is the number? No, posta Papinyasha. The poster you comment and we do it up. You don't do that. I'm looking for a zokande. Not 447. I cannot tell him kana bunch. I'm sure to comment and look at it. Aba. You want to admire Look at him. Yeah. Aba. But I know she can. Chimboti hey John. Always could also the number. No, they look at what hey. And what hey. So maybe numbers will be legit. Bani panga inoramba kusenda number hey yaita sika number ndodziramba opinion inosenza tsongo mimi isingadi kupina number isakakoekera yadi kupesa titi goodbye kuna anyway number dzakombi guys ndozvinona sei manje mina nditi vane zvinyoresa guys, number dzakumbi pane vanhu vari kutsvaga munhu ari kuafrica. We tried kuda kudzipina dzaramba, so ndokumbirawo kuti ndidzidedzere. Okay, number dzamabarangisha is +2. Oh, battery. Nambasa ndizvikofita kuma. Okay. Mina ndikupe number dzamabarangisha +27 65 186 8858. Mina ndidzokorodze futi +27 65 186 8858. What is the music?
kuchigosha zvafuni chichoiti Hey, Bamkurbe. My sister. Zirisese. Ndiri bom rise. Ndina mari ndiri bankuru. Ashero. Budi be. musoro wangu wakashata. Budi be. Kana wewe kuvhara misoro yakashata. Kana zvazvo kuvhara misoro yakashata wangu ndovharawo. Wangu ukosina kuti uwe unokurupa. Zirisei? I'm trying my best. Nemasekera ndasvika uchiita hakuna zvakadaro. Serious? And there's a number. Okay, then bodedzera number dzakumbi. Mbombera kudanana nimbotanga ndataura namba dzakumbi. Mboita business. Anzimbomira kudanana. Okay, vati ndidedzere namba dzakumbi futi. +2765 186 8858 +2765 186 8858 dzakapfusa idzi +2765 186 8858. Okay, chitaura yenyu nyaya. Wadira jecha sha. Odipe, nasa hapana ipapo. Ndiripo hakuna kwandinoenda. Can you play a soft song for us? Soft. The other one, you don't get it. Nasi ndiri pano hakuna kwandinoenda. Ndiripo 24/7. Yechitendero tinozomanifesta. Inguri soft so. Hapana soft, hakuna kwatinoenda, nasi ndiri pano. Are we in good position? At least we're not familiar with the picture yakanaka ona. Nyatsa kupoza akakuitira kuti kana masikuda kauzobudawo papachoni. Ningokuda uchini. Nasi ndiripo ndine ndakatovhara kamera. Kuitira screenshot, pandowa screenshot neghost paper. Ndendiripo, handisati, ndendiripo. You're disturbing Flito. Nyasha unobatanidzirwa meno zvako. Flito. Unobuda zvakanaka. Guys, live haisipera. Ogadzira kuti screenshot. Vanonhonga mascreenshot. Konjechki handizvisi ndakapiwe. Hapana chekutyacha, rakatosimbisa rakatoti ane bhora ndiye anomakwa. Kana vachingorwadziwa havo vachazoda mushere this hazvakanyanyira. At least pakati pascreenshot panenge pakataurwa zvema-t-shirts dai akasatsvima. Havatombodi paunenge wakabuda zvakanaka, vanenge vachida pamwe paya. Ndopavanotonyatsototora kuti takazvitaura izvi. I think ndikadai so. Yeah? Yeah, perfect. Comment section muri right here, comment section yese zvenyu munosimbisa.
vanenge vachikanda mameseji vachiti no verenga kandakaisa pause kuitira kuti azozoona pekutaura no admire count 1 to 5 ndakapoza 1 2 0 1 0 again 1 kundakajamba kuita yanzi number line here zve ndakazvijamba. Leave me alone. Leave me alone. Ndikutenga mama t-shirts here. Ko anti vangu votengere t-shirts. Did you buy a t-shirt for Auntie Tari? Kwanti ava munhu anozvimiririre rega ambotenga kana azotadza tozoona kumberi. Uchaita chivangu iwe. Uchaita chivangu takatarisa panapa. Unoziva chivangu kunotengira mosi. Unoziva toto namba yema-t-shirts andatenga sofa. Wozobvunza kumbi sofa ndiri pa4 apa vanhu vacho vangoripo palist. Unoziva kuti kwedu kwakawandiwa. Uripachi? Wow. Uripachi? Sofa ndatenga 4 yosho nditi hako chivangu. Watenga 4? Watenga 4? Bvunza kumbi. Watengirani? Nani? Good, we are getting a phone and Mama. I don't know that. To just do. People still never like the people with Just here, but anyway, well done. Thank you very much. Thank you. Pana nonzi mamoyo mamo akati mukoma man tengere comment section. Oh, comment section. Could the other one which you phone then? My eldest. Oh yeah, I watch you for. That's what you for. Who is what you for? No mess. Who is what you for? Sister wangu waombe vanonzi no mess vaya. Oh, because what tengera, that's so nice. Well done. Ava list ichiripo ka vamwe vanenge varipo vachitoti ko isusu hafa sofa ndakatanga nekuwakuru chasvika kuvadiki saka tinotombomira program diki aichemera t-shirt amana unofanira kumutengera ndiye anopedzisira pahai rake rega amborelax asajamba vakuru. That's so nice. Oh my God, by the way, ndakazotengera two my brothers angu madiki vamwe vanga asarira ndakavatengira. Ndakabhadharisa. Hizi uyu mama chazovaudza lini? Timegera nezvi. Happy family. Oh, by the way, Happy Family yakatengerwa ma-t-shirts, guys. Happy Family yakatengerwa 2 ma-t-shirts na someone. Wow. Yeah, Happy Family yakatengerwa 2. Someone akatenga 2 ma-t-shirts for Happy Family. Thank you very much. Munhu akatengera ma-t-shirts we Happy Family wasikana. Basi kama mazuva abvunza masaizi kauchireti. Abvunza oh no, ndine Instagram ndini ravo page ravo so ndakatozvikanga. I'm so sorry. Ndichamutsvaga kuInstagram, handina nhamba dzake, ndichamutsvaga kuInstagram. Sorry guys. Happy Family yakati ndatozvifunga nawo. Happy Family yakatengerwa 2 ma-t-shirts. Pane mumwe wacho akamikiri nawo yakata murefu anowanzoposta paInstagram. Ndakazvikangamwa. Anzi namhofu mari hatisati taiona shero. No, and yeah, Happy Family. Happy Family yakatengerwa na someone iko 3 yemanyasha kana kuti ikaenda uno. Yakatengerwa mnashaka yakwandiswa kuti kuna kumbi. Saka kumbi ndiye akata ma transactions acho Happy Family. Akatobhadharwa 2.
hanzi akatobhadharwa 2 Happy Family ango ekunoku hanzi naBhule ndoda hanzi nemwana waMaBhule ndoda hooded jacket Still in progress. ari muprocess yekugadziriswa. Happy Family ndichataura nayo kuti Benson vanoda kutonditira kutondiyekera kutoti neni hanzi yekera ndikini hanzi nabuti Benson koyekera inini mari yacho iri kupi nyachataura testify uya usina wigi yako shamwari uya man to man Shero akabhadhara matisheti tu akabhadhara netie price. Mendi kuziye kuti mira kuti ndizomatenga machezi aka pane munhu aifanira kutenga t-shirt munhu uyu kwa but andisi kuda kutenga t-shirt. So what you do is iwe uchiona kuti woita sei ndatengera mabrothers angu tuwaya because definitely hapana paungachazoona vamwe vakapfeka ivo vasina. Ndo zvakaitika. Saka ndakatopiwa nemumwe mushamari yena akati nazo kuda hangu t-shirt but mari yacho iye ma-t-shirts acho ndo mandakatenga ma-t-shirts. Ndambonyimwa zvangu. Ndakamubvunza ndoita sei akamonipa hafu ndaipedzisa kanhasi andimwengesenirira muyekera ndakakangana kuti akusendi ndamudza dhandipei vangoma neni handidi losi ndakasara ndichiendeserwa zivanesengezi ndikagara kuzi mari yangu asikana ndikagara kuzi mari yangu ndakasenda wani tikanzauna tikati ngatiendei kumayekera ndikati iwe muyekere mangu mamasara shomwe chingwanisaka kuti handina kusendere. Ndakamuvhurira akaunti ndakamuratidza munhu anga asina kunditumira mari yangu apa patishezi ndagadzirisa guys imagine. No patakati ndakusendera nyasha kusera ziroka ndakatofunga ndasenda anditi ndakazokangana kubaya enda ndozvakaitika. Munhu aukanga muba enda kamari chakazoramba ndichitaura nyaya ikatadza upinda akazoita mabharangisha ndosaka ndakakangana ndindobatwa nestokuka imagine. Tomboda horo shero watofa watotenga neauction tichitokwidza maprice. Ndakatomutiti tekutanga ndakabhori ndomutengesera neprice yekuno ndikati please bhadhara zvakangodaka kuti munhu wacho anga asenda zvake saka ndakangotenga matisheti acho. Ava vadiki kuti kune mhere kokoko kune kwakamudhurirana maiwi mudhu inenge irikoko unochiti munhu akatasai mumwe kudeka oti asimsei makandisiya ini sei musina kunditengerawo yangu ini chichaitika waona manje tikamhenda tikana these are the first 2 people ndekera because mumwe munhu aigona kungobuda apa vazotaurika aingofamba akazichierera I cannot deal with that. Ndakabudoko aigona kundichemera aigona kuti aisataurika aigona kungochema achifamba zhinji. They're too late. Wakatogona wakatofara because timu yechidiki ndiyo inototanga kutozhamba manje kwa isusu mativa. Motion ndakazomuita kuti ataura nauyu zuro saka akutotumirwa yake motion. Ndazoseka nhasi. Ini adhumana ndakuda ndonovata ndakudyirei ndihudhi. Kaizi hanzi matisheti ari kuwanikepi? Matisheti muri kupi kudzai Nyazenga? Fonirai kumbi. Namba dzakumbi nyasha. Hadzisi kukopeka namba dzakumbi kuti itani makepi futi. I think zvine processor zvineka processor nditi. Foni yangu yasa 10% guys, 10%. Ndau manje nenda kukata guys. Bye bye. Guys for my wood, my t-shirts. For my wood, mangu makala ze my t-shirts, nema cape. Zviri process cause chinhu chachirungotanga kuintroducer.
so tofanira kuita step by step. Tiri kusvika kwese kumakepi ikoko, kumakepi, kumaumbrella, kumawood, everything. Because zvido zvenyu kunyanya ndo zvatinoita. So kana imi muchida mawood tinogadzira mawood acho nemakepi, but atingotanga kuintroduce chinhu. Saka chingotanga kuintroduce chinhu, tichingotanga kuintroduce chinhu toita padiki nepadiki. So vari kuZimbabwe munobata kumbi, mirai ndikupei namba dzakumbi. My boy ndoda urara ini ndanoita manje nokugara apa sandava Good night. andichaisi ruoko because ndozotorwa ipapo kaklipi kako saka nganiti bye. Wati vanopererwa nezvekutora here. Zvatora zvikuru. Vanogona kungotora kumubveto. Vanogona kunotora chero yekumubveto. Havambotauri kuti zvine zvarini. All right, ndakudonai. Good night. Iribo mangwana iribo bye bye. Thank you. Thank you, bye. Guys, kudzai namba dzakumbi ndo dzandakudedzera. +2765 186 8858 +2765 186 8858. Kana wadzona nondudza, kana usinawo ndudza ndodzokorodza futi. Ndikuita nchitya guys, nzara iri pano. Guys, good night guys. Ndakuenda ndanyara ini. Good Nganocheka previous video nema t-shirts anona namba dziri pa off. Good night guys. I'm going. Guys, see you tomorrow. I can't wait for Sunday, guys. Can you imagine? Sunday is just around the corner. You could modern madress be machi emadinga. Ababa apana kana tapedza kana chinhu one. Guys, can you imagine? Yet mangwana yati was Saturday. Apa Saturday ngo tadi. Guys, let me tell you Sunday kugadzira hembe yeplastic nekati box is not easy. That's why I can say good night, guys. Bye. Kuti good night kuvanhu ndideo is not flirting guys, it's called good night kiss. Bye guys. You are flirting. You are flirting with the marriage, please. Bye.